valikane rinofamba kuyenda kure vangeriro enda rinofamba kuyenda kure rinofamba ina rinofamba kuyenda kure rinofamba ina Só puro.
Hambira manje papa. Hallelujah. Praise the Lord. Ipa manda tengira ticket manje. Apa. Ipo pa. Pekuti sekare sese. Sapura. Hallelujah. Nita chino chifa. Hallelujah. Sese sanai mosika no manaso. Saneka kokunikana. Pese mandeka kotu ise failure. Sekare. Sapura. Hallelujah. Nita chino chifa. Isaiah chapter 42 verse 8 to 9. Isaiah Profeta Isaiah chapter 42 verse 8 to 9. Techiwili chachuana kuna Mapisarema chapter 46 verse 10. Mapisarema chapter 46 verse 10. Vitamsakueleka kuna Isaiah chapter 42 verse 8 to 9. Musoro shoko unoti muranda wa Jehova. Ndini Jehova, ndiro zita rangu. Kukudzwa kwangu handika kupi mumwe, kana kurumbidza kwangu kune mifananidzo yakavezwa. Tarirai zvinhu zvakare zvaitika. Ndinoparidza zvinhu zvitsva. Ndinokuudzai izvozvo zvisati zvabukira. Tobva taenda kuna Psalms of Mapisarema chapter 46 verse 10. Musoro shoko unoti Mwari hutiziro rwedu. Nyararai muzive kuti ndini Mwari. Ndichava mukuru pakati pavaHedheni. Ndichava mukuru panyika. Varikakomborwe madzvakire echokwadi. Yeah.
mubato wechigaro vari kutungamira session ino. Pamusoro mufundisi Mucherera pamwe chete namai nemhuri. Pamusoro shamwari dzangu vafundisi vari pano nemaspouses nemhuri. Pamusoro vakokwa vesangano rino vatiri kubatsirana kuita basa pamwe chete. Pamusoro president neexecutive yese veUMYF. Pamusoro magosa edu vari pano. Pamusoro neutungamiri hwese hwechechi. Pamusoro vaimbi vari kuimba zvepamusoro-soro kwazvo. Pamusoro vana baba vana mai vakomana nevasikana makadini, hama dzangu makadini, vazoya makadini. Mubvuyi wangu ndakambomufudzawo anorova bhesi rakaoma pamain choir. Munambomutraya muzwe nguva yaari kuno. Mwari vanorapa mwana muzita raJesu. God bless you. Musangano reyouth rinotisiyane nemamwe masangano. Reyouth rine tunoisi so tikatushaya tunoisi twacho. Ari kuridza keyboard nyatsa kuzodzwa zvako ina hana dambudziko kuti ndichifaridza uitoridza zvako hana dambudziko nazvo vachiri vasangano reyouth. Handina allergy kukeyboard. Kunongoka zvako. Mwari vanotiitira zvakanaka naye kana. Toda kutenda Mwari nekusanganiswa kupiwa nguva ino yakaita seino yekugoverana soko raMwari tiri pamwe chete. Ndori nedambudziko rekuti kuno kuchineka chando kumusha kwakupisa ndo mutsauko waitika. Asi Mwari vanotibatsira kuti tipfuurire pamberi. Mwari vachitiitira zvakanaka. Ndiri kufara kumuonai. Ndakanga panozve nguva yapfuura yokudzokazve kundopfuurira pamberi patakasiyira tichienda mberi. Mwari vachitibatsira pasangano rino. Inzwa mweya kuti Mwari ndibatsireiwo ndisafambire mahara. Izvozvo zvakakosha. Munhu waMwari mandiitira zvakanaka panapa. Nyaya yaDavid naGoriath inoyi yandiitira zvakanaka kwazvo. Rimwe zuva ndaisheya kuti ukanyatsa kuverenga zviri close chaizvo nemwoyo unoda, unopika kuti hapana paunozonzwa kuti Goriath akauraya vanhu vangani, but vaingotiza noise chete. Hapana kana wani akambonzita pakazourayawo vairi vatatu vari apa. Aingomira chete oita noise kuti buritsai mumwe wengano yapa ndinomuita kanyama. Varume vakuru vopiyana nekudonha vachitiza izwi chete. The devil is a liar. Hallelujah. Mwari wenyasha ngavanyanye kutiropafadza musangano rino. Vatiitire zvakanaka. Ndakabatsirwa kwazvo sondo rapera pamberiyo. Ndaiparidza kuchitungwiza marondera kuzengezi. Zvikanzi neumwe murume aicheya. Zvikanzi mufundisi, musaite dambudziko kana mukasimuka makuparidza moona kunge vanhu vasiri kubatikana nezvamuri kuparidza. Zvikanzi teacher wegrade 1 and teacher ari kuticha grade 7 anogona kuticha futi grade 1. Saka zvaanodhilivha zvinodetermainwa neclass yaari kuticha.
akabva kugrade 7 akaenda kumagrade 1 anoswera achiti apiki auswera achiimba zvavo ana tsuro nagudo. But kana aku grade 7 hakuchashandi ana aeiou klasi yacho yasiyana. Saka akanga ari kuemphasiza nyaya yekuti kana uchishumirwa ita zvinoita kuti ari kushumira wacho mubatane pamwe chete palevel iri kudiwa naMwari kuti tifambe pamwe chete. Mwari vachitiitira zvakanaka naika. So Mwari atikomborere pano, iwewe wauya kusangano indauyawo kusangano. Ndatotanga kuitirwa zvakanaka. Ndikakudza Mwari kuti mazvita nenguva inoyi. Tenzi taru kana uno no
Ndakambotaura nenyaya yebhuku raIsaya tondera zvakanaka, asi tinongoita recap tichifamba kuenda pamberi. Munguva inofamba vaIsraeri kubva kuIjipiti vachienda kunyika yechipikirwa, vanosvika munguva yatinoziva yavanokumbira kuti tiri kudawo mambo semamwe marudzi, vachisarudzirwa Sauro mwanakomana waKishi kuva mambo wekutanga wevaIsraeri. Sauro ati fambe ane nguva yaakavarayirwa, akakanganwa kuti zvinhu zvaMwari zvine zodzo inouya accordingly. Haandi zodzo dzese dzinopiwa vanhu munguva imwe chete, but mumwe naumwe ane zodzo inoenderana netaski yaari kudaidzirwa naMwari. So yaSauro yakaite kuva mambo, but iye anosvika munguva yaanofunga kuti munhu waMwari Samuel adhileya, saka hatirambi takamirira Samuel tozvigonawo futi zvaari kufanira kuuya kuita, asingazivi kuti ipapo ndobva totanga kupirida nyaya yese. Kubva ipapo zvichienda pamberi ndobva tinonzwa achidhikilerwa naMwari kuti zvawaita wandibhowa. Haleluya. So abhowa Mwari anotoda kuti azotsvaga nguva yekuzvininipisa kutsvaga rudo rwaMwari nenyasha dzaMwari. Saka Mwari vanoti ndakutonosarudza mumwe mambo, iye mufananga achaparidzwa pano nemunhu waMwari. Anosarudzwa kuti Sauro achiri kutotamba mugemu reumambo kusaiti kuseri kwemba kwatosarudzwa mumwe mambo kumba yaJese akuya kuita take over, but Mwari vanomborega Sauro achimbopedzisa zvake mukubhowa Mwari kwake, but kwagadzirwa ari kuuya kuzotora chigaro chake. Rimwe zuva ndaitaura dzimwe hama kuti zvinhu zvaMwari unogona kunge wakatomira pamberi pechechi uchipa zviziviso, but Mwari vari kugadzira umwe munhu achiri kubhawa ari kuuya kuzomira pano achipa zviziviso. Saka kana wapiwa mukana uchiita basa raMwari usabhowe Mwari. Kana wauya waitwa mutendi munamati, chenjera kuzobhowa Mwari. Tine vanhu vanoimba pakwaya vanoda kutoikumbirwa kuti chititangira iwo zvomune voisi rakatiwo titangire iwo, chenjera kuzobhowa Mwari. Tine vanhu vaka well positioned people, Mwari havana kukupinza basa ravakapinda kuti uzoshainira vamwe, but vakakupinza mubasa iri kuti uzova an asset to the church of Jesus Christ. But tine vanhu vanoshainira vamwe nekuti vanowana kupfuura vamwe, chenjera kuzobhowa Mwari. Kungopfuura nekwa hana ndiyo mari nzova
ndopatinonzwa David achizopinda paumambo, fambe kozouya mwanakomana wake Solomoni akutungamira mashure maSolomoni. Ndo muri kuuya muchinda wake wehondo mukuru ainzi Jeroboamu nemwanakomana waSolomoni ainzi Rehoboamu. Vese vakuda zvigaro. Panoita controversy. Netsana kuzvitambara Jeroboamu ambotiza unohanda Rehoboamu osara ozvipozishena kuSouthern Kingdom kuJerusalem. Ndopanouya Jeroboamu anzwa kuti kwaane runyararo. Mazuva ndikutaura zvinonzwisisika ndiri kutambika maningi kumusha kwandiri kubva. Kuna vamwe varumbotiza vachizodzoka vachimbodai vachidai. Munhu kuzviziva ine. So Jeroboamu anozodzoka. But otya kuti ndikatangira kupinda nekuSouthern Kingdom, kuSouthern part of the kingdom, ndinogona kuita mangange naRehoboamu zvikandishatira. Saka anonopindira nechekumusoro. Obva atokemba kuNorthern Kingdom. Osvika kwaanoti panapa ndokwandari kutotongawo kunoku. Rehoboamu otongawo kuSouthern part of the kingdom. Ndopanotangira inonzi the division of the monarchy. Kwaane umambo iyo kumusoro kwakunzi yaIsrael kana kuti Ephraim. Kuzasi kunoku kwaJudha kana kuti Jerusalem. Muzinda wawo Jerusalem. Zvino Isaiah paari kuuya kuzoita chiprofita munguva yanga yafa mambo ainzi Uzia, kuchiuya anonzi Ahazi achiuya kuita take over. Vanoverenga bhuku raIsaiah munonzwa vanogona kukuburitirai mabhuku matatu kubva mubhuku raIsaiah. Vanoti first part yacho vanoiti first Isaiah, second part voiti Ditro Isaiah, then the third section voiti Trito Isaiah. Zvichienderana ichiro chichandinetsa ichi. Hallelujah. Unoziva kuti ndinoita long press night. Azaramba manje. Mazvita. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So, ndopatinonzwa kuti Isaiah ari kutanga ministry yake. Tikaverenga Isaiah chapter number 6. Ndopatinonzwa kwaye achinzi Isaiah ari kutaura naMwari ko narrative yaIsaiah. Unomunzwa achikanda zvamunotaura handigoni kuzviita izvi. Ndigere pakati pevanhu vane miromo yakasviba. Ndigere pakati pevanhu vakaipa kwazvo. Ndigere pakati pevanhu vasiri right. Patipoitwa zvinoitwa minana inoitwa maserafini achibhururuka akabata zimbe mumaoko achigunzva muromo waIsaiah. Nguva yaari kungogunzwa zonzi ndinotumani kuti vanhu vasikumbonetsana mumashure. Kungoguma muromo chete Mwari vakudzokera kuti saka ndotumani manje. Isaiah kwakuti ndiri pano nditumei. Ndonguva yaari kudaidzwa iyoyo. Ochinotungamirira. Ndoda kuti ndimhanye ndijambe zvimwe ndiende kune nyaya yangu yandiri kuda. Fambe ochitanga kutaura kuti mambo. Nguva iyoyo kuri kusimuka Asiria kumusoro ichipretenda kuda kurwisa kuti tinonopamba Syria, todzika tonopamba Israel, todzika tonopamba Juda kusvika tasvika kuEgypt. Ndopari kusimuka Isaiah achiti mambo dzikamai zvenyu musavhunduka nezvekutaurwa izvi. Trust in the Lord. Muchaona ruoko rwaMwari. But Ahazi ari kuti iwo Isaiah iyoyo uri kutaura zvinhu zvetheory. Pakatobatwa pfuti vanhu vari kuuya. Iwe uri kuti tivimbe naMwari. Isaiah ari kuti tonderai Mwari akatibvisa mhiriko akatiyambudza gungwa dzvuku tikayambuka Jordani. Mwari wemurenje, Mwari wemvura padombo paRefidimu, mamukanganwa here Mwari wemadziteteguru enyimi. Ahazi akati shamwari hazvinei nepfuti paizvozvo izvi. Saka munoona kuti Mwari vanotaura kubudikidza
ndakapoitaura tichiti akunoshandiswa vana vaIsaya, mumwe wacho ainzi Shiye Jashuri, zvinoreva kuti mumwe wacho ainzi Maheshalao Hashibhazi, zvinoreva kuti the spoil speeds. Zvikungoonesa chete kuti Ahazi dzikama, Jehovah is in control, dzikama, but Ahazi anooma musoro zvakafurastreta Isaiah kusvika ari Zaina chiprofita chacho vangonogara kumba. Tine vanhu vanorwadza muchechi zvokuti kufamba naye so iwosamufundisi you get frustrated nemunhu waurikuedza kuonesa kuti ona kunaka kwaMwari, ona nyasha dzaMwari, anoramba akaoma musoro zvekuti unotsunga kuenda kumba mocha unogara. Haleluya. Ndoda kuti batsirane nhasi mumanheru kumanheru mapakati peusiku tichange takushandira pakati peusiku, but ndoda kuti tizosvika nguva iyoyo iwo wamu webvi yacho yokuti handisi an ordinary person by this. Saka Isaiah akatumburisa ina akaenda kumba kwekuzonzwa kunzi Ahazi hakusisina, kwana umwe mambo anonzi Hezekiah, ende Hezekiah auya achiti anonzi ma-religious reforms, zvimaatari zvezvidhori zvese zvezvimwari zvaputswa, kwanaka kuchechi akomana kwanaka. Tine vamwe vanhu vokuti tikanzwa kuti vamboenda kuZimbabwe tinoti kunonamatika zvakanaka. Sikana tine vamwe vanhu vanorwadza zvokuti hautodi kusheya section imwe chete nayo, anosvota. Ndatuka vari kundifarira webvaruoko. Glory be to God. Amen. Ndopatinonzwa Isaiah adzoka patitiro waIsaiah manje wakufamba ndonguva iya yaanozonzi anosvika kuna mambo Hezekiah kuti ndatuma naMwari, zvanzi your days are numbered. Hezekiah vatokuratidza kuti ashakwari ndiri simbi yebasa, ini naMwari tinozivana. Anonetsana nemuprofita kuti muprofita wauya hako I respect the anointing iri pamusoro pako, but enda unomutaurira Mwari wacho kuti not now, hativi zvekumhanya tichingoripana. Haleluya. Kana wakuzivana naMwari wako hauitiswi zvese zvese. Zvimwe unoramba oso kunaiwa izvatibatiba izvatitambiri ikoko. Tingaikasikiri ndopatinonzwa fambe pamberi apo munguva yaManase akutungamira zvakare, ndopaakutanga kutaurwa madeclarations naIsaiah. Vanhu vavarayirwa, munhu anovarayirwa zvekutadza kutya Mwari wacho. Zvinonzi vaJudha vakasvika munguva yavakavarayirwa. Kune zvinhu zvakaitika pakati pevaJudha, chimwe chacho chainzi religious syncretism, kusanganiswa kwezvinamato. Imo muno tinogona kunge tine vanosanganisa kunamata muno kumapostori havabvi. Unoona tushinda twakasungirirwa muiri wese kuti piye muna zvimwe zvinopfekerwa mumusoro, zvimwe zvinongokandwa kuti kochu. Kunamata unoda, kung'anga unoda, kunana papa unoenda, zviprofita unoenda, akupi kwese une maguchu emvura mumba, zvimwe zvinopfekerwa mumotika kudaizvo. Saka usingabvi kumagaraji nemota yafa kuti fambe yatofa, uzvitorera zvimwe zvinhu. Haleluya. Amen. Ndinoda Mwari vatibatsire kana ndakuzotaura nyaya ndichataura pano. Chimwe chacho changa chakuitika yainzi apostasy. Vanhu vasvika munguva yekuti havachadi kunamata Mwari mumwene muchokwadi. Zvinoita kunge varemba, kunge vasvotwa, vabhowekana nekunamata. Vakungoita kungoti
maiwe tisu takatanga nechechi musauthi muno tisu chaizvo kutotanga ambe chaizvo tichitanga kuuya muno taremba zorora chaikugara. Imwe yacho yainzi religious formalism yekungoti atikashaikwa vanozotire gaitingoendawo kuti pasina kunamata. Tine vanhu vanofarira sangano nekuti kunopfekwa uniform wongoendawo. Isaya akati handichanyarari. Anotaura nyaya yekuti varume hama teererai ndikutaurirei, wasara mazuva mashoma muchaenda kubatwa kuBhabhironi. Vanhu vavada kuBhabhironi kupi? Mwari akatangarirwitira isusu utsinye. Hakuna yakadaro hatiendi kuBhabhironi. But zvakaitika mugore ra586 BCE. Vanoda kuenda mberi vanototi musi wa14 August ndopanokombwa guta vanhu vachitorwa kuendeswa kuBhabhironi. Hakuna kutorwa munhu wese, vakatorwa vanga vachikonzeresa muevery sector. Amen. Haleluya. Akupambwi chero munhu aiwa. Ndosaka uchiona kuti even right now kana Satani achirwisa vanhu haarwisi chero munhu. Kunoona munhu ari comfortable akagara zvake muurombo hwake muchechi, akagara zvake mukunyangadza kwake muchechi, but vanokonzeresa munyaya dzekunamata vanorwiswa. Ndosaka shoko raMwari richizoti matambudziko emunhu akarurama mazhinji asi Mwari anomurwira munese. Zvikubatika here ndatanga here kuparidza. Haleluya. Munguva yataverengerwa Isaya 42 taamuna trito Isaya ari kuona vanhu vachitanga kudzokera mumashure. Zvakanzi vafundisi, zvakanzi even vaprista vaisiya matemberi kuenda kunochinja mari. NdamuZimbabwe unoona ndakapfuura nekuseri kunana 40 kuya nezuro ndaingonzi ndobva ndabvunza mukoma wangu ndikati ari mutiko, ndikati raini rese vavese vamuri kuona vari kuchinja mari vese, ndikati vari kuiwa nepi? Handina kuzowana hangu mhinduro ita, handisi kuida mhinduro yacho, asi ndakaibvunza vari kuiwa nepi? Ari vanarume zvikati muri kuona uyu akatosiya basa kuuya mustriti, kusiya ofisi. Handi kusiya basa rechihwindiba remuofisi dumbu pano neuko tiri kudai. Munguva yatiri kuverenga iyi zvinonzi nevaprista vanga vasiya mapurupiti vakuenda kunodai. Haleluya. Ndakambotaura kweduko ndikati ukaona mufundisi wenyu akuita basa rekuti vanenge musika pane chii mune zvamusiri kuita imini, hatina kudaidzirwa kuzoita zvemusika baizvo, but handingafika then handingaregeri vana vangu kuti vaende kuchikoro basi. Saka imi mukasandiona ndinoita zvemusika. Ndinokuudza ini chairo shoko raMwari rinoti anoshumirwa ngaagoya neone anoshumira. Saka iwe ukasaita rutivi rwako iwe, ndinofanira kuti 24/7 ndakagara ndakangwaridza makomendari kudaizvo nemabhaibheri so ndokubasa kwedu ndichivhura so ndichinamsha kudai ndichivhura ndichidhoma nekuisa mumusoro zvandinouya kuzokanda mupfungwa mako nemuupenyu hwako iwe. But iwe ukasandibata mushe manje ndinopedza nguva ndombosiya izvi ndaakumusika, ndaakuchengeta tuhuku, ndaakuchengeta tutsuro, ndaakumiramira netumavheji netumatimati. Pane zvashata, pakasimbika basa rake. Ami mutaurire. Haleluya. Haleluya. Mumwe mutauri akaboti dai zvikanzi
ndamira mbichando ngoda kutaura zvikanzi chechi yese muri muno kutanga mangwana tichibuda muno mufundisi wako ari kuuya kuvisitation akapfeka zvawakamutengera anouya akapfeka igumba kwako varikundinzwa haleluya kana usinawo chawakatenga it means anomboya akadina ndadzidzisa chechera so Isaya arikuuya pamberi akuchionesa vanhu zvai kutaura kwamwari hama dzangu kunyange zvinhu zvikaoma kunyange zvinhu zvikarema kunyange ukasangana nematambudziko Jehovha vanoramba vari Jehovha haleluya ndopa muno munhu achiti ndatumwa nesoko zvanzi naJehovha handicharambi ndakanyarara glori yangu iri kune vamwe vanhu ndakupera glori yangu ndakusimudza kuda kwaMwari kuchitanga kuonekwa anotangira pekuti zita rangu inini ndinonzi Jehovha Elohim I am the Lord and the Lord is my name hallelujah kungarutanga kuziintroduce panyowani but ndinoda pandanyanya kufambira pandamirira pano nguva inoyo ndepanonzi zvese zvekare zvapfuura tarira ndakuita chinhu chitsva before it even springs out I declare it ndopandafambira manje papa haleluya ipa vanonga vakatengera tiketi manje apa ipopa pekuti zvekare zvese zvapfuura tarira ndakuita chinhu chitsva haleluya zvese zvandaimbosikanwa nazvo zvandakambokundikana pese pandakambonzwise failure zvekare zvapfuura tarira ndakuita chinhu chitsva haleluya ndinozwa mazwi ndengirozivoti batairi mamani ndaona akawanda chaizvo ikakati chakaruva kana patei tichishandira usiku paya ndoka tinofamba nako ikaka ndinozwa mazwi ndengirozivoti ndichitumira kumadziro ndichiita sei but kupa nhasi zvichienda mberi pane zvaakutanga kuzoitika muupenyu hwangu pane tena raundi yandikudzwa mumweya waMwari kuti Mwari ane zvaakugadzira muvanhu vake nezita raJesu. Behold, new things are coming. Amen. Before the even spring out, I declare them. Ndozvekutaura Isaya hazvinei hama dzangu kuti mari haisi kubatika, basa harisi kubatika, upenyu
bate bichana kuna mapisarema. The Lord is my refuge. The Lord is my fortress. Omba aswika panoti pesa abandi mwali wali kutaula kuti munyori ali kutaula kuti mwali akada atitsanangura mwali wake ndiye utiziro wedu, ndiye anotirwira, ndiye muchengeti waIsraeri asingakodzerikana kuvata, haarekikana rutsoka rwangu ruchitedzemuka zuva ringakupisi masikati kana nemwedzi usiku. But ndinozoda paanozoti chiteererai munzwe, thus says the Lord, be still and know that I am God. Asisiri munhu aakutaura manje, ndiye Jehovha pachake alikuya kuzvipa zita rake. Dzikamai maikuru, dzikamai siyai vanhu vataure about you, kutaurwa hakuurai. Be still and know that I am God. Amen, amen. Pane chinhu chitsva chaakuda kuitika, but hachiitiki neyepu yepu ba. Mukatanga kupopota Mwari vanonyarara kuti chipedza yawatanga. Amen. Kuti baba mukuru akazondidai, akadai mai kuru akazondidai, tete akandidai, Mwari vanoti chipedza yawatanga. Ndosaka uchinzwa kuti Mwari vanotaura kuna Jehoshaphat kuti the battle is not yours. You are not going to fight, but you would rather prepare yourself for the battle. Uchanomira chete so, uchiona wakagara mumateresis, uchiona vavengi vako vachirakaswa. Why? New things are coming. New things are starting to take place right now. Wakagara muservice inoi, pane zvakutanga kuitika mudziza rekwenyu, pane zvakutanga kuitika kubasa kwako, pane zvinotanga kuitika pavana vako. Nezita neropa raJesu. Why? Why? Behold, new things are coming. Hallelujah. Jesu idombo langu, Jesu idombo langu, Jesu idombo langu. Hapana chandino chake, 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 hapana chandino chake. Jesu idombo langu, Jesu idombo langu, Jesu idombo langu, hapana chandino chake. Wasiria vari kupoma vachida kuuya, Wasiria vari kutsiretena vachida kubata upenyu hwako. Washaya kuti ndochienda kupi, but kutanga masikati anaya Mwari vari kuti ndakuita chinhu chitsva, ndakambokundikana but mangwana handisi kuzokundikana, ndakambotataririka but mangwana handisi kutatarika, ndakambouya pasi but handiyambi ndakarara. Behold, new things have been declared. Nezita raJesu. Amen. Hallelujah. Tunakubatsira vese vasisina hope. Kurambwa nemunhu handi kurambwa naMwari. Ndaitika yemunhu kuramba umwe munhu. Kana angosvotwa nevanokuramba munhu tsika yake. Ndakanga kuti tambe newe class dismiss, where we go. Zvatopera. Vanoramba munhu. Vanhu vagosara vachita komana. Chii chakamboshata chaizvo chaizvo. Zvekare zvapfuura. Kurambwa nemunhu hakusi kurambwa naMwari. Be still. Be still. Dzikamai mainini. Muchaona ruoko rwaMwari. Bitterness iri mamuri yakaudzwa nekurambwa inokuuraya, inokudya, inokupedzai. But ndauyaona Jehovha anoti handireki glory yangu iri mumaoko evamwe vanhu. Ndakutera glory yangu. Alright. Glory yaMwari inoonekwa sei? Paunoropafadzwa iwewe. Glory yaMwari inofanira kutoonekwa. Patakabhejerwawo isusu tichikura, zvichida
Christians, hakuna mwana wa Hezekia anoita chinobatika kutaura isusu. Takaberekwa tiri 11 inindiri wechi 8 vanhu vachibheja kuti mwana wa Hezekia vanofa vachiteya mariva. Rimwe zuva ndakangoona ndakueredza misodzi, ndafunga ipapo pakataurwa, ndakueredza misodzi ndiri mundege yekubva kuHeathrow kuenda kuScotland, ndiri ndega black ndirimo, vamwe vese vari varume. Haleluya! Ndikati nokuteya mariva here uko, nokuteya mariva here uko, saka miindo nokuchaura ndakutaura munhu nhasi. Jehovha akasimudza vandakasangana navo, iJehovha umwe chete anovhakachawo kumba kwenyu. Nezita raJesu aitonike kuti mbuya wako havazvidi kuti zvakutodzikirewa nhasi. Aitonike kuti vatete vako havazvidi zvakudzikirewa nhasi. Aitonike kuti shamwari dzako hadzizvide. Mai zvavasingadi izvozvo izvo. New things are coming. New things are coming. Nezita neropa raJesu. Ndikagaya kuti urungu wako wakandifungira. Andiregi kumunamata vavo, wandinomunamata narinyu. Haleluya! Ndinoti ndikasvika pane imwe levo, ndinoramba ndichinzwa mahippichipise kuti kune zvitsva zvaakuda kuitika futi, kune zvinofana rimwe narimwe ngarudze zvinhu zvitsva. Iwe kunamata nekungwara zvinofambidzana. Mari havasinofo, mari yoda hati mukundikani. He is the omnipotent God. Pavhura hapana anovhara, pavhara hapana anovhura. Anodzizienda nakuenda, akanga ariko zuro, ariko nhasi, anogara nekusingaperi. Ishe wemadzishe, anodziwa uye asadanwa. My God, ndikuona munhu achisimudzwa nhasi nezita neropa raJesu. It's not by might, not by power, but by the Spirit of the living God. My God, Jesus, mudzinza rakatupa ngazvitange newe. Zvinhu zvitsva pauriwe. Haleluya! Kumusha kwemudzimai wangu ndiyo kutanga, kwete mumhuri mamudzinza kuchata kwedu. Sekuru vangu vanga vane vakadzi 15, ndini wekutanga kuchata. Ndikuda umwe munhu ari muno nhasi, ndida kusiyana kugadzira simbi yebasa. Hatitarisika kuti kumusha kwedu kwakamboita sei, hatitarisi kuti kune vakangozviita here. Aiwa zvinotanga newe kudzidza rakaJesu chaiko chaiko. Hakuna kubvira kwaita mhando ikabara munhu. Zvakatanga naJesu. Kana zvakatanga pana Jesu ngazvitangewo pandiri. Nhasi ndokuchalenja vakomana nevasikana vari pana. Nhasi tinovhura vhidhiyo yemuchato wedu. Muna 1999, but mimwe michato ikuitwa mazuva ano yakasara. Ndinotaura namai mana kuti hakuna vafana timboisa wandingi tone, toisa wandingi toti chidzorera iwedu timboona. Haleluya! Kana mwari vakuda kuita zvinhu zvavo, vanoita zvikuru zvikuru zvenyasha nezita neropa raJesu. Haleluya! Totisai kuti toona tichibva pahead office kwayamamutare, mota dzakaita naini kudai dzichinotenga karobhoti dzichienda kuna mei dzombotenderera kudai so. Mazuva ivayo muchato kutora vhidhiyo kudai kwachiisa. Amen. Maiwe! Haleluya! Satani inofo! Satani inofo! Akakonzeresa zvinhu muupenyu hwako iwewe. Ndozvauya kuvhariswa nesangano inoyi. Kuti aiwa zvozvekare
BP inofanira kudzikama. HIV virus itaurwa kuti ini makauya mandiri asikana garisikai. The devil is a liar. Akakutambira HIV atunwa kuchafa. Chitaurira nhasi musevhisi inoi kuti utachiwana ndiwakauya mandiri. Ndinodya zvandinoda panguva yandinoda nekurara nguva yandinoda. Handitadzi someka kusangana kuti ndiri positive. Hakuna yeda handisi zvekumhanya. Ndichakuona vazukuru vangu. Zvori kudzika zvekare. Stop. Takuvhura mapechi matsva. Waifunga kuti muchafa muri marombe. Kwakuvhurwa mapechi matsva. Pana ini ndafambira kuvhura peji rausati wamboona. Ndokana ndataura handisi kufungidzira. Ndichatozviita pana. Ndichatozwana mbuya wako aita tikambati. Ndinenge ndichivhara mapeji ekare. Ndichivhura manyowa. My God. Vakambondiroya paZimbabwe. Vachifuma kuti haachazofambi futi. Amen. Vachida utavharisa. Ndakabva mutare Harare. Chidhiraivha ndega ndiri one ari ega ari serious. Chidzika negumbo racho rakaroiwa chidzika. Kuchichiwedzera. Chidzika chichiwedzera. Haleluya. Iwe ndega kana tichiti zvekare takuvhara. Vese vakaita mhiko muupenyu hwako takuvavharisa. Nezita rinopa raJesu. Ngavharwe. Ngatigavharwe. Ndakabva kuparidza kuZWAT convention. Ndichitaurira dzimwe shamwari dzangu vafundisi kuti handidi zvokunyararidzwa nemunhu. No, I don't want it. Nyararidzwi nemunhu. Ndakavataurira kuti ini ndakaita usiku hwese nyoka iri kumusoro kwangu. Ndiri kuona uyo anobva kumudzi. Unoti kunyahuku. Kwete zvakufungidzira kukwenya mechisi so. Vakutarisa vakuona kuti inyoka. Vakuti mechisi. Kwakufuka bhurangeti. Hallelujah. Amen. Nhasi iwo zvinobva kuna Mark chapter 16 kuti uchapinda pamusoro pezvinyavada uchabata nyoka musoro. Ino zviriitika mandiwe. Usakunochana zvisi kuitika kwako ufunga kuti hakuna zvakadaro. Zviriyo vaikuru. Vakuru. Muri mupurisita wemhuri ndini. Handifili comfortable kuti zvinofanira kunge zvakuitika pavana vangu zvorega kuitika. Muramba ndakanyarara. Amen. Ndeinabata neimwe mhuri yauya nemwana musikana atiwo kudai vachiti mazamu akubuda. Munoita zvekutamba here ngoti kutofuma watoona mazamu atodaiso. Kune vamwe it's a prayer issue. Ndakakaona kakauya kuholiday izvozvo August uno tumazamu twatotunga kune nyasha ndikati nechemumwoyo mangu aya ndo mazamu enyasha manje. Vana vangu vasikana tiri pasangano renyu. Vamwe vari kutochemera kuti mazamu anodai abuda. Iwe akwari kumudhera nguya iri kufundira kupimba nekutokudza tokunya. Nguya iri kukubata iri kushinyanga iri kupfuura. To hell with the devil. Asina vana
mumbotimbira nosivika Jesu chete It's like this Jesus. Ndikutsvaga vapfana vanoti kana kuno kune makomo ndinorara mugomo, kana kuchitsanyiwa ndinotsanya like never before, kana zvichinzi zvinoita sei ndichamira in boldness, in spiritual firmness, preaching the word of God and declaring what I shall be. Ini zvandiri ndozviziva nakamira pano ivhini musi werufu vachazouya kurufwa munofanira kuzviziva neachaita liturgist neachaita procession nekwaya ichaimba nemuparidzi clearly laid out. Ndakapedza but handitangi ndafamba ndisati ndambobata pandakadeclare zvese kuti ichi ndotochida ichi ndotochida ichi ndochida why I am a child of the living God. Ndinokudzidzisa kuti chadeclarewa in the spiritual realm ndinofanira kuchibata in the physical realm. Zvangu zviri kurarama in the spiritual realm into the physical realm. Amen. Babasa pako are springing out. Kuwana wako new things. Kana wana wako wanga wasingarari mush after this revival. Vanotorara chete dzimukotikelia weze 7 of the living God. Nakatomira pana. Inzwa mira nipo. Benu meka unelushanja but nichirerese. Marova esari muno. Botara wabikirwa nasi uchuya kuchechi. Uri rova rakwana. Ndikupedza so. Ipapa zvakuenda kune nzeve dzinonzwa. Ndautiba zvakadhikirwa ubva watodai. Ndobva unopengereka kana maCV papa. Kakanda CV yako kakanda CV yako azvisungisi paizvozvo izvo. Kanda CV yako. Amen. Amen. Hakuna mtu kudaida mabasa acho zviri kunetsa. Wakauya kunozonetsa kumusha zvainetsa. Wakasiya kumusha zviri kunetsa. And they are looking up to you. Iwe wacho zvakakusunga kuno. Nasi ndokuda kugadzira vanhu vane nharo. Kuti kana Mwari wangu adeclare zvinhu zvangu ndozvida. Handina zvinhu zvangu zvicharamba zvichinodyiwa nema-idols. Handina zvinhu zvangu zvinoramba zvichinodyiwa nema-satanist muchadenga. Handina zvinhu zvangu zvinobatwa nemweya yemadzinza. Handina zvinhu zvangu zvinobatwa nemweya yemumvura. The devil is a liar. Ndinotora zvinhu zvangu by thunder, by fire. Nezvangu ndinozvida. Kana Mwari adeclare. Amen. Hariko.
handisi kumushe handisina kudzika uya maondo audzika imbofamba chidai vakunetsa kazvekufamba atimbopafamba ya varipo unotanga kufamba uchicreate na environment muchopeka uchiedzaedza zvimasutu zvimwe zvinemishure inosvika uchiedzaedza masutu uchiedzaedza bhuku zvimwe dzinonokombama kumeriso kufana create na environment unobafamba kusiwa muchatwa uchiringaringa so vakakumaka vasingadi vatikutsvaka unototsvaka satani asingadi. Why? Behold, new things are coming. Nezita la Jesu. My God. Vakabheja vakatira kuona kuti muchato wacho unobuda wakatobuda wakabuda vakabheja kuti toda kuona kuti anobara ere. Boys ndinokutaurira mwanasikana usavhundutsirwa nhamo yako ndeyekuti you succumb to peer pressure so much that unoguma wakupfimbwa nemazibhora ngoma nemazibhuzhwaziye mujobheki muno chipfimbwa rauya rinopfimba rauya rinodaizo kana uchidanana nemurume wemunhu murambe pasangano pana mudhararambwa ari kana muri muno tiri kumaka the end of this affair. Let's get a little picture. Wait, urikutirasisa tiri kunamatira kuti unofana kuroorwa even masingu ari muno tiri kunamatira kuti unofana kuroorwa ende mwari vari kukunzwa vodispacha blessing yemurume kubva mumuchadero but angel pairi kusvika nekabhegi kane murume wako uri gogokoi kana muri muhebrew gogokoi kana muri kumidland gogokoi kana muri kuvitebek gogokoi kabhegi kemurume karipo but surprisingly angel ikuti ikadongorera kudai yoona mune murume akagara mumba mako waukufita chikafu iwe waukuita murume saka angel inodzokera pageti so wrong address yodzokera kuna nani kwayapi. Haleluya. Isukuru nana mcherera nana maondo tiri kupisa munamata masingungu edu garorwe mari garorwe chiechamisa kurorwa une murume asina kupisa pfuma ende akutya mari dzako futiwe unopusa nemwe mangwana kuchengeta nekufita chikomba. Tinochema kutonde yetiro kukuwata mwili wangu unene nawe upendo asida patengeuka ndikakuma zvinyangato
chikunwa chako utitaurire kuti baba endai kumhuri yenyu kutanga nhasi zvichienda mberi siyanai neni ndakuda kutsvaga ndiregerei kuka kwenyu. Haleluya, amen, amen. Napari kuti vanonzi madivine declarations pano anofanira kuuya muno kwako iwe. Ndinodeclare muchato wako, ndinodeclare marriage yako, ndinodeclare vana vako, ndinodeclare basa rako, ndinodeclare utano wako. Behold, greater things are coming. Behold, I can see a progressive future. Behold, total restoration is coming. Behold, total healing is coming. Behold, total deliverance is coming. Behold, new things are coming. Diaspora. No. Thank you, Jesus. I'm feeling it right now. Nesta la Jesu. Mama, muri kusimudzwa na Jehovha. Satani asingadi. Hauna mwana anaenda kuchukua kunofuira. We worship and serve a God of academic excellence. Anoti nimekuita musoro kwete mufwe. Aya. Pari kudeclare pano. Mando mwese kasa nurwe. Nikudeclare turn around. Yes, it's a little bit careful. Why? Behold, new things are coming. But they were exposed. Project, you want to do a project promotion. But I'm going to guess that I'm going to how do I you? But I'm going to meeting without the sick. How do I you? Our state of the art kitchen kupuraza. Don't batano vura kudai. Woza pasa pale kwa ceiling. Tichivura kudai. Pinda mu kitchen. Kwa kupinda mune zizi.
Saka ndakanzwa hasha ndikavhara to unotsvaga chimuti. Zvikanzi nekamwana kangu kadiki, ndati mirai, musatsvage muti. Ndikati chii mwanangu, todi. Ndobva kamira pato kachirova. Kasiya kutobudamo. Ndokutumira moto izvozvi. Kana ukandiroya ndikangozvinzwa ndinokutumirawo moto, ukandituka ndikakubata ndinokutumirawo moto, ukandituka ndikangozvinzwa ndinokutumirawo moto, ukandinyeya ndikazvinzwa ndinokutumirawo moto. Aiwa moto ukandisota ndikakuziva ndinokutumirawo moto, ukandinoya ndinokutumirawo moto, gore rino ndinokutumirawo moto, gore rino ndinokutumirawo moto, vana vangu vavakafoirisa ndinokutumirawo ndikakutaurirai nini kuti endai paPark Station, ndauya nemadima enyu kubva kuZimbabwe. Munosvika monoona umwe murume ane mhanza so. Inosvika paPark Station ane mhanza pamuona. Madima matoaona kuti iyo mvati handisi kukupa hasi yako, handifunguta munoita hasha. Ndauya nemadima atikire kuti henyu ndakuudza tichenda munotora ndabva nawo kuZimbabwe zvindwi. Saka murambi makanyarara, munoramba kuti ndokabata mhanza moti madima angu pano, mukamusheka madima angu pano, mukatonza sagi racho mozokabatana madima angu pano. Handiyani ndakanyarara, handiyarari.
ndofanira kupedzisira napo baba kana zvanzi beast haimuprusa no mumwe musi ndakataurira umwe munhu auya kuofisi kwangu mundisimi baba nditi ndinoroya chibvisai dhimoni racho ndikati inini kuti iwe unoroya wandinofudza ndichipa holy communion ndokuti unoroya ndii ndakataura ndikanzi ndakanzwa kuti dhimoni ndikasaka ndiri dhimoni iri pamufundisi ambuya zvamakunzwai zvamurikunzwai baba ndaakuzvinzwawo ndakuita mufundisi handi kupusa ndika zvamuri kunzwa right now ndakuzvinzwa ipapo ndaitaura ndichitodai bhachi ndikazokusota mushizvo mukasvika kumba kwenu musina mazino pano manje handinyarari kana vana vangu vachakabatwa nevakaipa handinyarari kana basa rangu risatira mumaoko angu handinyarari kana utano hwangu huchiri hwekusonanidza handinyarari aiwa kuwastiu kuramba uri muguruvu kuramba uri muguruvu ramweya mutsvene mhepo ikauya ndoinonzi napauro ndinongotatarika but handiwire pasi ndinoramba ndiri muguruvu be still popo vangakutaure vangaite zvavanoda newe be still and know that I'm God. Vafundisi vanhu havangakuvhundutsira ukasiya chifundisi awa amen ndakaita munamato manje kuti mwari chindipa izvodzo yekuti zvapfuura nemuairspace yangu ngazvifi ina nditaurisawo nabudoi taura zvo zvinobatika ndichidhikireya nhasi mangwana mwana akafumana uneuka huku kechibhoi karodhirana kangofira pa mujura waumendo atore muendeso mangwana unenyoka yakafa ega ndikati ndonopisa ndega saka zoti chochaya tiri mulanji apa ndikanzi takatumira zizi redu rikasvika pabedroom pako iwe parakada kumhara pawindo rakambarafa isi tichifuma tiri kuona unge huku yechibhoi tikanzi nyoka yedu takaituma ikapinda nepaburi ende tichifuma kunotarisa paburi pacho shuwa kunyatsa kuona kuti ndopayapinda napo muhwezva zvakudai tikanzi but yakati yakuda kunopinda paskrini do kudai yakabva yafa maikundakutaura yechokwadi kana mukaita siriasi nekunamata mwari vanoita siriasi unemini kudzidza kwenyu kuna zvinotera bloodline zvisingadi kuona uchibudirira iwe ndazviri muropa zvinogara muropa zvinotaura ngendako diaspora but ropa riri kuno kwamurehwa kwamukarangati this is a session of disconnection pavakasungirirwa pese taakudambura nezita rajesu parivaivho inozoda kudambura nezita rajesu zvinotera ropa pese tiri kudambura nezita rajesu zvakatera mhuri yako zvakatera basa remaoko ako paivando paifaya thank you Jesus ndira kunamata newe nhasi kune vakakusanganisira chinamato chako nezvimwe vati mwari vati handichanjarari handiregi glori yangu
iri kuna mbuya yako. Handireki glory yako iri kuma satanist. Every evil pronouncement that was made upon your life, upon your family, we are now disconnecting you from it in Jesus' name. In the mighty name of Jesus. Zvakutoitika masikati ano nezita raJesu Kristu. Nezita raJesu Kristu. Munhu wamai angotaura nyaya dzezvipambo panapa. Chipambo hachirori pane chinokuita mukadzi. Saka ndatomira pano as a servant of the living God. Zvipambo zvese izvozvo ndinodeclare moto pamusoro pazvo. Nezita reropa raJesu. Unororeka iwewe. Mari yako inotengawo zvinobatika iwewe. Vamwe vari kutenga dzimba muno. But you know what I'm going to thank you, Jesus. And I'm going to madikele also kumba pangu. Madikele also open. Munongo na matani wewe. Sesheni wewe. Nzwa ashatse kuti zvatikele wana Mwari. That's new things. Kana wakambochibata hachisi chitsva. Tikutaura zvitsva nhasi. Chitsva wanga usina ndosaka tichinzi chitsva. A new thing wanga usina. Saka tiri kudeclare zvausina but uchizvida. Chechindibata zvakanaka ndati zvausina but uchizviwarira uchizvinamatira. Ndozvatafambira. Kana uchiri kumbodhauta kuramba zvako wakazorora uri kwauri. But ari kunzwa kuti chinhu chitsva chadeclarewa nhasi musevhisi inoyi handina miri yakanyarara. Mwari vati behold. Vakatombozvitaura zvokuda zvakazarurwa kuti behold there is an open door before you that no man can shut. Kana Mwari vavhura vatovhura. This is your year. This is your season. Kana Mwari vadeclare grab it. Saka mwoyo wenhema kune chinhu chitsva chiri kutanga panewe, chiri kutanga gore rino, chiri kutanga mwedzi uno, chiri kutanga vhiki rino, chiri kutanga musevhisi ino. Ndinondikumbire tiite zvokumira ndikuona tiri kuwana tichikwane pamberi handisi kumbobva pana musaende masekuseri kwangu. Jesu ndoda mwoyo motsva. Izwa kukumbira kwangu, moyo wekuita zvese zvamunoda pasi pano, zvamunoda pasi pano. Jesu ndoda mwoyo